Pakaipa mhuri yeZimbabwe iri kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa paJCTV Africa tichikupakurai nyaya dziri kuitika mumastreets uyezve zviri kunetsa. Panapa pane audio iri kuratidza kuti iri kubva kuZimra. Panga pane meeting pachitaurwa nyaya yematax uro inonzi presumptive tax. Pachitaurwa kunzi mari dzinofanira kutobuda pakapa imari refu, mari dzinototyisa. Saka mari yeZimbabwe mufanira kutogadzirira kuti muzive kuti uite business patown pane pakaipa. Nekuti parikutaurwa nyaya dzekuti kana uchioperata saloon unofanira kubhadhara $300. Kana uchioperata une mota dzako dziri kuita zvedriving school uchange uchibhadhara zvakare $300 zvichienda zvakadaro. But ngatinzwei ndozokutsanangurirai kuti chii chinombonzi presumptive tax uyezve why iri kuiswa ndazvakamira sei. Ngatimboteererai audio iyi ndozoya ndichikupakurirai kuti zviri kufamba sei panyaya iyi. My USD, like I said before, with my USD values are true tower. And then my operators of goods vehicles having a carrying capacity of 20 tons or more is $3,000 per each vehicle. And then my operators in my driving school providing tuition for class 4 vehicles only is $300. Kana uine 10 woma vehicles ari kuenda parodi muchidzidzisa vanhu vachiita madriving lessons inenge yavawo 10 times $300 iyoyo. And then operators of my driving schools providing driving tuition for class 1 and 2 vehicles, whether or not in addition to providing driving tuition for other classes of vehicles, $600 inenge ichidiwa per each. And then vanema hairdressing salons is $300 per month inenge ichidiwa. Kana uine masalon ako 3, 4, 5 ari mutawuniwo 300 times the number of masalon ako auri kuoperate. Ndo inenge ichidiwa is presumptive tax inozoenda kuZimra. And then my operators yema restaurants nema bottle stores is $300 as well. And then my cottage industry operators $300 as well. And then zvimwe zvachona zvazvevai vanenge vaine zvima commercial waterborne vessels vane zvima vessels zvo zvinenge zviri kunana Kariba ukoko zvichitakura vanhu up and down vanhu vachimbovaraidzwa zvavo vari mumvura. For those ones chinenge chivessel chinotakura not more than 5 passengers vanobhadhariswa $80 pamwedzi. 6 passengers but not less than 16 is $100, and then 16 passengers but less than 26 passengers is $150. Then 26 passengers but less than 50 passengers $200, and then for my vessel anotakura more than 150 inenge $300. And then pane my self-employed persons, ndo vanenge my engineer, my doctors, my engineer, nema architects. For my architects it's $1,500 per month yavanotarisirwa kubhadhara as presumptive tax. And then my engineers or my technicians is $2,000. Legal practitioners vanenge vachirikwa kunge vakaregister ne the Legal Practitioners Act vanotarisirwa kubhadhara $1,500 per month is presumptive tax. My health practitioners are registered with the Health Professions Act. Like my doctors are who operate vane masurgery faone chichi vanotarisirwa kubhadhara $1,500 per month. And my real estate agents $1,500 per month. Saka pane vamboti ndakabhadhara hangu presumptive tax ndongobatirwa kubhodha zvobva zvangoperera ipapo. Tinoona kuti zvobva zvangoperera ipapo, but wakanga wakaregister kuZimra zvine advantage yazvinazvo, because uchazobvumidzwa kudidacta my expenses ako aunenge waincare iwewe, let's say at the end of the year kana pauri kuita maprovisional tax ako uchatiwo iwewe revenue yangu yandawana ndeyakati from zvinhu zvangu zvandakahodha ndakanotengesa ndakawana revenue yangu yakati, but mukuwana revenue yakadaro iyoyoyo ndakaincarewo ma expenses angu akadai handisi wobvumidzwa kusubtracta kuti uzosvika pamari ichazonzi iyi ndo yatakuchaja tax. Saka at times unogona kuzoona kuti presumptive tax yeyo wakabatirwa kubhodha uko uchipinda
inogona kunge yakatowanda zvakanyanya kupfuura tax yauchabhadhara iwewe, because kana kuri kunobhadhara tax uri kukalkuleta tax uchabvumidzwa kubvisa maexpenses ako, but papresumptive hapana, imari iri kutongobatwa yotongoenda enda iclaiming hazvizodi zvinobva zvangopera zvakadaro. Okay, are we all answered? Chiri kuzwa kuti hazvisati zvanyasa kujeka. Okay, thank you Simba. Thank you sezvamuri ngozvinzwira mhuri yezimbabwe ndo situation yatinayo now, and ndozviripo. Asi iyi chinombonzi presumptive tax itax inobhadharwa nenyaya yekuti iwewe unenge usina kuita mabhuku ako zvakanaka, oro muri ngoita bhizinesi renyu pasina kunge wasubmita matax certificate. Saka inotorwa, kana yangotorwa yatotorwa zvatoenda, vanhu vezimra vanongouya vongotora mari iyoyo zvotopera zvakadaro. Asi kana muchinge muchiita mabhuku enyu zvakanaka-naka, mune vanhu vanenge vakakuregistai kambani, zvinhu zvichinyatsozikamwa kuti mabhuku enyu ari kufamba sei, zvinenge zvichizobatsira kuti musatorerwe mari yakawanda nezimra, nekuti iyi mari yekuti vari kufungidzira kuti iwe uri kuita mari yakawanda zvakadai, saka vakungouya vachingotora mari iyoyo. Ndo manzwisiro andakazviita pandakazviverengawo nekuona matsananguriro azvaitwa negovernment. Asi kana pane umwe anonyatsozivisisa nyaya idzi detax idzi, anodawo kuti angowedzerawo paruzivo rwandinarwo, ngaangotipawo kuitira kuti ruzhinji rwezimbabwe ruzive. But from me, JC TV Africa, tiri kuti muve nezuva rakanaka, uyezve munofungei nemuvhu rakadai so iri, nekuti vazhinji vari kuchema-chema kuti zvinhu zvakaoma, uyezve kutotengesa kwachona kuri kutonesa, asi pabva paitawo kumwe kuoma futi kwakuuya kwekuti vanofanira kubvisa tax. Tell me what you think about this, and tell me what you think about this move by Zimra to add more tax, or to add more money that is supposed to be paid by the citizens. Tuonana pa video anotera.